Nyaya yaTemba Gorimbo yekudhisa Winky D yazotengwa namukuru Greatman. Ndinokugamuchirai zvakare pano paZim Witness TV patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana, uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atenge tichikupai pano zuva nezuva. Zvichitevera izvo, post yaTemba Gorimbo iyo yakamutukisa nemagafa mushure mekunge anyora iye kuti vanhu moda kundijairira mungandifananidze na Winky D. Winky D is local, I am global. Pane musiyano kana mazogara moziva local and global difference. Compare Winky D na Pashi. So uku ndo kunyora kwanga kwakaitwa iko naTemba Gorimbo achinyora post yairi fair kuna Winky D. Izvo zvakaita kuti atukwe kusvika pekupedzisira nemafans aWinky D. But tazoonawo Greatman achipindira achitukawo Temba Gorimbo achiratidza kuti haana matyira zvekudaro. Taonawo Greatman achinyora iye kuti kuri kuzvibhakera ndoziva Charles Manyuchi, umwe uyo handimuzive hangu, handitomuzive local yacho. Bvunza vana 10 unzwe kuti vanozikanwa here muno munyika make. Kutaura kudai iwe hausi kutomuziva. So ando mashoko akanyorwa iwo naGreatman achirifeya kuna Temba Gorimbo uyo. Aizviti musandicompare namukuru Winky D. Pasame post iyoyo Greatman abva apindurwawo nemumwe anonzi Sekuru Bhutsu yesimbi, zvekuti abva adzoka neimwe reply yakapenga achipindura Sekuru Bhutsu yesimbi ava achiti, siyanai neni, I will never be your client. Bhutsu dzangu adzidambuke kikiki, handife ndakasonesa bhutsu kwauri. Ungaswere wakabata mutsunda nekuchipa kwaita bhutsu mazuva ano. Unofa nenzara iwe, tsvaga zvimwe zvekuita, you will thank me later. So aya ndo mamwe mashoko azopindurwa iyo naGreatman. But inini mubvunzo wangu uri pakuti Greatman ndiye here anenge achiposta izvi kana kuti pane mumwe munhu anomupostera nekufunga nekuti chibaba ichika chinenge chichitoda zvehondo, chinenge chichitoda zveviolence.